Yeah. Dinonzi crazy iwe hustlers. Boss Mukanya. What is it? Chigatera Tigagaza pandike Ungawa uri mugombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaikume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe so Ungawa uri mugombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaikume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe Wakandisiya ukaenda kwa wakaenda Andisiwe dzawakatsikisa pa wakaenda Nasi warumwa kasvitsvakira weka utenda Kusambochema warumwa nechekuchera hustlers. Inzwa musikana Handichakupewo mukana Wakandidzimba muhana Tenda zvako mairi Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaikume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe so Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaikume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe. Yeah, wakuda kudzoka ko wapindwa nei Wakuda kudzoka pandiri unode Enda zvako shamwari Tichaonana nekudawo kwako Kumba kwenyu mainditatsvaga Uchifurirwa katero haana basa Hanzi musiye ida mukanya Pari zvino warumwa wakunditsvaga Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaigume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe so Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaigume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe Wakandisiya ukaenda kwa wakaenda Andisiwe dzawakatsikisa pa wakaenda Nasi warumwa kasvitsvakira weka utenda Kusambochema warumwa nechekuchera hustlers. Inzwa musikana Handichakupewo mukana Wakandidzimba muhana Tenda zvako mairi Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaigume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe so Ungava uri mukombe ngaufure Kana iri imba yacho ngaigume Ungazondipa utenda iwewe kani Nguva yareba iwe neyi tisiri pamwe.